pinda South Africa inyora iripo paningiri kata live nichitaura pazvo padiaries mumbodzokera uniteerera mumbodzokera my journey to SA itoripo yakanzi my journey to SA mumboenda munoiteerera yangu iyi chipinda muno muchikudzi dai gara muchimba changa chisina kana flow dai chaive chine mavhu masi takaisa flow kuchinzi hamuziye kuchinzi hamupinde mutoilet munoziva kuti Zimbabwe tashandisa mapepa plastic ndozatirere muitsvage dziripo padiaries dzakaita party 3 nekuti musaende ndoti aiwanda daneti party 3 serious yemvura iri nani basi mwari wakanaka ufunge nazvina mwari mukazvongoiti serious mission accomplished matondisimbisa anditi dzamara iwono wataura nyaya dzevamwe dzinokucomfort paunofunga kuti une nhamo paya ukazoteerera nyaya dzevamwe unyazotozoona kuti kweni zvandisitorina nhamo kuinga kunoti ne vanhu vanditore maproblems chaiwo handitoona right maswera sei kwasikana ngamona nyaya 150 iyo second ndiro ndabaya nikirore muri sei vasikana ivafara vasikana ndasvika paya pekugadzikwa mafuta paya kuti bvise mafuta mudumbu ndasvika guys paya ndasvika ndaveko pekugadzikwa pekubvisa mafuta mudumbu paya ndaveko ndafara visingaiti zvandaona pana pasikana ndafara visingaiti ndiri munzvimbo yeRandburg ndo yandiri muRandburg muno ndafara ndaona zvana zvidiki zvine shungu yekuda kushanda hanzi regai tishande SIS MELLY tishandire vabereki vakatitira zvakakura kuti tive patiri statement iroro rega alonika runoita kuti udzikame kana uri mubereki ndabva ndadzikama hanimaona ndabva ndadzikama ndine vana vadiki panapa mufunge vari kuita zvinhu zvavo vasikana if we don't support them uroi hanzi coming to see in 5 minutes uya Irene come uroi chaiwo mufunge ndafara visingaiti apa vana vadiki wani wacho munozati it's a small world wani wacho kamira yakudze nyaya yake handisi ndoda kutaura mira yakudze nyaya yake chimborisa henyu madiaries vaudze takasangana sei takasangana zvakaoma ndisisina kana hope ndakasvika muno 2020 ndobva shanzi paipaika lockdown ndobva zvatopera ndobva ndabasa ndandikwira ndaishandira kwakusinganyatsobhadhara zvakanaka saka basa rerebva rapera because mukadzi watakazoitawo covid bvaashaika saka ndandiri panzvimbo isingaite isina kumira zvakanaka ndisina kana chikafu kana mari yerenti saka ndakazoenda paSIS MELLY akaita mazuva ndichingoti ndikaenda paFacebook ndombotedza nyaya dzinenge dziripo ndoona kuti ko vamwe vari kumbozviita sei ndobva ndazoti nditore nhamba dzaSIS MELLY ndoisira WhatsApp kuti SIS MELLY kunochi upenyu hwaoma SIS MELLY bvarangonditi 2 minutes mira ndiposte nyaya yako ndobva vatoposta pavadzoka chiti ndaposta tevera ndobva ndaona mumwe munhu hatombona zita rake pavoice just anonymous akatoisawo zita rezvimwe zvinhu bvangoti uya kuinbox vadaenda kuinbox munhu iye akabhadhira rent ye3 months achibhadhira 3 months diaries pa3 months idzodzo ndobva ndatozowanawo kumwe kwanga vatichi uya uzoshanda ende akatembeka ati anotovhura business nesati hama dzake dzakazorwarawo akazotadza kuita asi mudiaries munobatsirwa tisangorega hedu tisatora advantage ukauya neproblem ukataura zvakanaka unokwanisa kubatsirwa ndosaka SIS MELLY vazotionawo tasangana futi atadhumani ini ndasingakuzivi ini ndatisingamuzini akangotaura neni pafoni akangoti SIS MELLY ndine nyaya yangu yakadai ndikamubvunza kuti nemakore mangani akataura ndikati are you sure nenyaya yekutaura iyi akati ndisina way verify because ndandiri kure ndobva ndatirega ndikupostire nyaya yako iyi because ndakangobatikanawo bva ndaposta anamboita maministika ndichifollowa macomments anamboita time ndobva toti pane munhu atanibhadharira rent chibvisa yenyu post that's how honest you were
hauna kuda kumirira kuti paita vanhu vakauya nokuti paigona kuita 3-4 vaikwanisa kumuaprocha kuinbox achimubhadhara but angoti same time haana bhadha kana 30 minutes ndobva uya akati pane munhu atanombhadhara rent chibvisa inyi post ya panotobvisa post the person akazoya kwandiri achiti post yamaisa SIS MELLY, how authentic is this lady? Ndikati no, inini from judging from what I saw, this is a true story. Hapana kuti anganyepa and the fact kuti auya akatoti awana munhu atotaura kuti akuwanyorera iwewe chibvisa ipost, it means kuti ari genuine. Akati toda mubhadhara 3 months. That was ndasatomuzivi. Dei asina kutaura kuti mandiziva here ndini ndakauya nchida kubhadharirwawo rent zvakandiomera. Ndakati ndisiri kutomboziva kuti nziye. Ndambo ndakamira kugedhe. So guys, yeah, ndo matiri muno vakawanda actually but zvaiko zvinotombofana kutaridza umwe mune maclients echirungu ari kugadzikwa nzara tichazotaridza time sa chimbeda changu ichi chakanimirira anoona tichigadzikwa dumbu tose muno guys andika muchiona hanzi chinditengera isi pakani madairies way dai Diane chichi kumbanyanya kunetsa waita sei hariso Diane wati kudiko na Diane ati chiko akambotsva kuti kumusoro ndamboona futi achikomenda mene zvakomenda hanzi nditengere chiko akuti kudiko hanzi arida nditengere spay kani madairies une nhumbu here une nhumbu wainyotaura nyaya dzespay kudai right saka apa tofamba kuti tochinja topfeka magauni tine uniform yedu tine uniform yedu ndo uniform yedu kwane kungodai soka aiwa SIS MELLY ngawaendeseri tingodai so ngativaradzei mushini apa vaone uyu ndiye Esther wacho anoita amkona asisina mafuta so hanzitoda kuona vachichinja vachena vari apa vachena zvedu zvatoita ndandihuke ndihembe kana ndikatisapa tisaningirike life saka kana tichibvisa mafuta zvatoitanga taita SIS MELLY kuti unotukuita zvinhu zvechokwadi amukona manhamba yamaumbe tichameasure so that paunoya futi next time asanokura musimutu hanzi ndezveiko hanzi imariko kusvika asi SIS MELLY munomboseka SIS MELLY vanomboseka hanzi ndezveiko imariko kusvinwa mafuta vada kusviniwa yo kwafoni yangu uri kubuda ndaita achitora kati mapikicha parenewets vanenge vabata manje manje vangabata manje manje tirembone kukura kwemafuta ari patiri mirembone dumbu chakubuda chokwadi nhasi chiri kuda no haiti saka dumbu aiwa but SIS MELLY munopfeka zvakanaka hazvizoratidze dumbu kuti ina ndanotomboroona hauzoendi kuribudisawo 78 masifuta unofana unyoraka una peni tinyore apa uri kubata ndi ndizvo 78 78 and a half haina kunazoguma
pa78 78 nika 0.5. Hey, hapo. Vanodena vakungoisa kuti malove manje vanonokerwa nekona vandoya padhuze hanzi ndidzidziseiwo veduwe unodzidzisiwawo tango unoshanda ukungo uchidasaputana kwacho mabasa zvakandomera tinojegana ndizvozvo hanzi yatanda motso ine ndakatsidzira ndisikuoni aiwa kune vari kukorerawo haiwa basa rako vari kukamera ndivanotoreva saka chekutanga nditi vanhu vakutokumbirawo help inonzi cavitation. Okay. Cavitation basa rayo ndekuti kutswanya mafuta mafuta because mafuta kana uri medo anenge ari zvimabhodo. Alright. Saka ichi manje handizoisa pressure kuti ndinondi kutswanya icho pachacho chotswanya electrically. Alright. Isa electrically pachinchitswanya electrically muchiona imambana chamunzwa painless 100% painless. Okay. Zvachoita kana tinokanya kumabvisa kusolid chimesa kuliquid woita mvura mvura. Sando yatotanga na isatotanga anything. Was tikada kutanga kudraina zviri hati kudraina zvinhu zvakaomarara. Yeah, zvikuti. So tanga nezvidiki. Takungodrainwa guys. Takungodraina mafuta. Tutata mapanya. Mafuta akumbotswanya. It's fine kana kuti butterfly. kana achida kubata foni Oh, muda kumboverenga pakomedzisi inonakidza zvokuti ndojewe yatomboshandisa yepanzwa kuultrasound iri kumimba hanzi mukadzi akashudha wakafirako iwe hanzi tamira ndidzokere ari kungopinda manjana alright hanzi muise yenyu sisimeri taitawo hanzi taitawo dambudziko mukadzi akashutiwa akapfira passport anenge asinganyatsokoneshona right saka taitawo challenge yemari haisi kukwana please help aende kumusha we need help joinai zororo pina rapolisi everyday ndochema ndichiimba kudara hamudi daily ndichiti veniwe zororo 89 hamudi zuro chaindaimba nezvazvo palife ndichingopedza munhu achiuya kwafiwa tibazikana unokuta 11 achita anokuiona nezuro handinoda iye mwana ye 11 anoda kuiona hauna kuiona nasizve ava vakuti zvekwafiwa zimbabwe akazvipolisi chipenga hatidi chetichitopenga vana vani ndisiye ndisonye mafuta angwini. Oh, this one doesn't understand Shona. Maybe she's asking Why? What's happening? Is this waxing or skin? No, it's cavitation. Cavitation. Fat removal. Hey, and the rest of it on the camera. Sure, that's a long camera. You get to get your money, this bag is the next decides. Hey, Paresa apa settings yedu apa mukona nichaisa ndoisa pa 14 then pa energy sezvo muchangotanga because energy ka ndoye kuti kana mazobva panapa 100% pembesa nditi asi kana mazobva muchazotanga kungonza kuti dumbu rangu rakaita kakusungikana so ine yokuti manga muchitika wrestling pa saka energy yenyu kana munhu achangotanga energy yedu inotosvika kana inotodarikira kusvika kuushu inotosvika ku8 but sezvo munhu kana achangotanga unotangira pa 3 kuti usangotanga neungoti mambinetaneka kutodzika okay. Alright, uyu unonzi radio frequency yemagetsi zvekuti iyoyi haitenderera vanhu vane nhungu semi, you are not allowed. Inoshoka mwana kana uchiziva kuti une diabetes
diabetes isingatritiwe like iri too much severe yamuzoti serious zvekuti hatibvumi unless kana watouya netsambe kwadokta ndokuti tite bhozi unofa pabhedha pamagetsi hamuza kudavira nzeve unoita sei pamwe saka uchiuya tinotoda tsambe kwadokta notizoti une chronic disease chronic disease yairi serious toda tsambe kwadokta tinoti are you fit enough but hapana zvainoita but just for healthy security but zvinotonzwika unopara kutoita kudai so ndotonzwa pane fake nokuti kutonzwa kadiscomfort utonzwika kuti there's a discomfort mukati ozi magetsi ari kushanda ino hangu hapana nasimba randikuisa magetsi mukati umu ari kungouraya chete saka chimushini ichi munhu akachitenga mari todhura 23,000 endakanaka kuti aseze kuinvesta navandoona kuti vanhu vari rich ndosungirana kabisa masa hatina korona nandopuwa korona muno pane kopuwa vashiya pana vasingazivi. What if you had C-section, Esther? It doesn't matter as long it's like ndinayo opdiki iri haisisina haina basa unoti chi operation as long yalasta 6 months haisisina basa because remember kuclinic unonzi kana kaitwa operation after 6 months you can have another baby so hanzi mari vanhu hanzi mari cavitation yabva yanyorwa neshona SIS MELLY cavitation inoita 1000 ka1 ukabhatira ka1 zviri izvi zvinotiwo unobva waita serious awo relaxe kumba but wakazoya ka1 one session ingoita 170 because tikurana special vamwe vandoita vachi 350 kuzasuko panotoita kuzasuko 350 votira 350 per session chakachipa saka yazokonaita 170 half price zvotunoya woitwa apa sisimene ndikwaita akauya kova nehigh blood pressure haina basa as long iri controllable haina kana munhu alright asi vane mapacemaker anotyisa vane like epilepsy asi kuepilepsy hatomboiti atogwina because epilepsy iyagara nemagetsi muviri zvobva zvabatana nehigh frequency raaatori strong ngaritorira uku chaivo vakasara manzwa magetsi achizira nhasi ari muviri unotomanzwa no wine hanzi kuwine ndo yandanwa here kudi kwai kumwa takatovaudza sisimeni utoti you don't have to eat usati wauya you don't have to eat and uchibuda futi chaunozotenderwa kudya after 1 hour paunotenderwa kutanga chaunotanga kudya imvura ndoyaunotanga kunwa nemafruit ende zvinoda manje apa nokona sisimelera makaenda kumandira apa chirege kunodya zvimastachi stereki because makadya zvimastachi futi ari kudzoka futi anongana tukurasaya vaudze kuti you have to take sessions because vakubvunza kuti rakutopera here izvizvi papa aiwa rinopera after every session chauya every week paro every week chauya every week every kusvikira 6 zakwana kana zakwana 6 weeks machititaura nezausa ari physical ani maona tunaita 87 78 78 by 5 patape mesh saka bobata ipapo tozonoti next week aufa ndogonoshinga kudya mashizha semweri sesituro like hazvoni neshinhu zvaikanakira aiva hauzonyanyonzika like zviuraye stereki padiet hauzonyaita hakusirias nediet but unongochizvidetsera inobetsera zvekursaka tongotinoita food inototizvisa exactly but momeka ushiwa kutumba kwachoni hamusi kuzoti makapedza muri kurara makapedza chero ngofamba kuseri kungoti just like zvaunoita kana uri zvekuti iri fast uri kutongoita zvinhu zvikuita direct vakapanonezeraa kutwaizi tiri pafoni uchiona chichikuitika
ene ndakatofara paakauya Esther because panapa ndandisina kutaura naye umwe wedu uyo agone shona anongotaura ndevere toziva ukambichana akasisimela auzokureka saka pari kukrashana mafuta woman food andakazobva kunozii kuvictoria for station inonzi G8 inoita zvimwe chete but iyi manje ayo iri kumberi ndiyo yandakatrina nayo iri kukumalo opposite pageneral hospital yekublawayo spa yacho nopfeka zvepink panoitwa zvepane chikoro futi saka ndaita ndiri inteni kuti zvoto handipaya zvekuti unonzidzidza but uchishanda school fees vachabhadhari unenge uchibhadhara akungachishoma bcause wakuita like uri kushanda futi ndodaziva kunokuenda kuboxburg inonzi aesthetic school azova boxburg ndakautsvaga mabasa sisimeli vari bhiza hanzi tikupei foni mutiudze mega nenyaya yeprocedure yacho but munhu acho ari kuita procedure ndiye uyu zvainoita procedure yanditi chekutanga iyi andikuita inonzi cavitation kana chiti cavitation varungu vari kuedza kutaura kuti tiri kubreka bcause mafuta mumuviri medu anenge ari masolid zvigodo saka ichi basa racho ichi ipapo bana pressure ndiri kuisa ndiri kutongofambisa handiti but magetsi ndo ari kuita basa raari kuita ari kubvisa mafuta aya kubva kusolid achimesa kuliquid iko zvina kudzikira oita liquid bcause pai pamunoenda kujimu pai muchijima memuchimabreka paunonzwa kuti ndakabva jimu dumbu rangu renge richirwadza tsapfu dzangu richirwadza bcause unenge wabreka magodo aya emafuta kumaita mvura from solid to liquid then after that ndichakuredza imwe machine yatoshandisa bcause chi6 in 1 kumwe hawane like kana usinako mari kwasangoita iri one process kungoita ichi chete ichi but problem inozoitika wakaenda kumba unofanira unodetoxa wakunofanira kunwa marita emvura akawandisa wakunofanira kudetoxa zvimwe zvekuti kuti abude kudetoxa ndovekuti kubvisa zvimatoxins kubvisa zvimafuta zvezviri wakushanyira toilet too much but then imwe problem yauchasara nayo wabva kujimu wapedza kujima but uchasara dumbu renyama dzichadhamba so panapa zvese izvozvo unobva zvagadzirika hawendi kumba unonwa mazimvura akawanda unongomwa mvura but noti akawanda saka pane chiripo chacho chinozoti zvimapedzi zvamuchazoona ndichakudzaka nditasvika ipapo pekutora itandapatapedza kubreka tauda kudi mvura tauda maburitsa muviri tichamaburitsa neinonzi lymphatic drainage zvimapedzi izvozvo tichazvisa padombo pavapo zvotanga kuita nemagetsi zvezvakutora mafuta yaya zvichimarasa tozoshandisa tumwe tumapedzi tudiki tutoisa mumasaidi umu toenda kudi twakudhonza zvoti pavachapedza sesimene uzona dzikira rastembegi nhasi mabhasitop anenge akawanda ozatenga chingoti kutoeletsi pamiri saka wada kuvaona vachidzokera rastembegi kana twatsvagira mapamba varapapamba so ndo zvainoita so sazviri nani kuti wakauya wetwa hako chicombination bcause iyi yakadai sori yega inoita 1000 kungobrekiwa chete bcause basa hombe 6 sessions dzese miri kuti pasession 170 kana ndoko yako ne 170 yako pasession ndiwe asi chingori right kuya nayo once pay off wega unobva waziva kuti uri kuya hausi kuzolenga-lenga wozoti andikazoshaya mari then kana ukazoda kuedha ibhozi ndiyanoti cavitation ukazoedha laser lipo ndiyandatira yekuti yekudrina inenge ya 1.4 pazvio zvakangonaka kubva wadriniwa panapa but hanzi mwana asingachemi hanzi ani anofira mubereko
ukauyawo ewa tisarungu vacho varungu tinotongonzisisana tongodzikisawo kuti chi prize ayangorona prize kuti vari papepa but ndoziva kuti wese kana ari mwana wekumusha waya even tikaenda kwedu hatisozvioni zvinodhura izvi saka utongobetsera tichitegariti wena isetegariti gatitokufamba itira kushinga hanzi kushinga kushingisa wasi unless munhu wese achigona kudresa SIS MELLY kuti ndatochainobata ndikati metse dzedu dzichabudera anzi ndafunga ndochedumbu chaitaurwa natendai wegreen world ndoinyanyaka togara tiripo SIS MELLY pane greenwood takataura kuti ngawaende polisi pakati vanofonera makuseni hanzi tatisenda tisenda polisi nekuti zveshuwa shuwa vakafind out kune vanhu vanobhadhauka ma10%. Saka vanhu vakakumbira kuti ukaenda kupolisi ma10% atakachipiwa hatichama1. Saka hanzi tatisenda kuti polisi hatichaende tongomira uchiona kuti ma10% ari kupiwa vangu kudai isusu tichazopiwawo kana vamwe vadi vambochovhiwa. Asi zvakare vari kuti varisiva tsamba vakanyorera kugreenwood vapindurwa nhasitsamba chivanitumira ikutaura kuti tendai haashandi kugreenwood akasuspendwa greenwood kudhara akasuspendwa greenwood saka nenyaya yekuti kwaipending chikwereti chaaranga nechikwereti kugreenwood and things like that. Saka vana mishonga yavanopawo things like that. Sakawo kufamba seiwo kuti but haashashandi kugreenwood nechokwadi chandanzwa ndozvandanzwa ini vachibvunza. Saka nyaya yegreenwood ei hachisiri cho chibhandage kana chava tichaonawo zvochibhandage hachisi chibhandage pakavhurika right ona rati SIS MELLY wangazotsva windo rakavhurika matonyuwa SIS MELLY kuti mukasike kuya rambura pera saka maminitsi apera akatabva saka tapedza kuti matswanya paipai mvura togomasiya ari mvura bhozi skin apa izvo zvadzisi kuzviona hedu tiyadhamba but inini hamunetoona kuti skin yawedzera kudhamba pachirungu vanoita nzi skin has now been segi it's now segi saka manje ichi manje chinobasa racho ichi SIS MELLY ka musajambi aiwa hachisi painless ba but chineka ku ndichatoona chinotoratidza chega kana tachiisa kuti tine irritation yatinacho basa racho zvazvinoita. Saka ichi basa racho manje nderekuchaitena skin handi skin yedu yalusi takuita tena bhozi apa remember tanichipwanya chinhu ka saka takuda kuti aiwa dumbu redu ngarichidzoka risabva raita zvinyamanyama zvezviya then futi basa racho zvarinoita rinoenda kune pane macells ari pasipasi inonzi collagen iprotein protein yekuti usanzwe nzara inosapresa appetite. Saka makabuda muchatodzwa kuti kana chunga chekudya hamuna wozokasachishandisa ichi munhu anoti achinga kuti aiwa vanhu vanopenga vari rega ndidye okufa nenzara dzakwana. Saka ichi haungofana nenzara saka manje ichi muchatoona 2 minutes nematova achosapesazadzana ndochiribhoka utoona fast unotoona fast because ndo zvidlira rimwe ndifundisa chikafu haandinozviziva ndinoudzimu nanzi vanoda kudla zvinoiti vachatoshandisa vega utiko nhasi kana pane koedzi kwari panoda kudla sadza ndechimwe chinzvimbo chiri muno mujobheka nenapo chinonzi pagumenda kuti ziri tiende kusadza SIS MELLY saka ichichaisa pa15 then kuenergy ichaitoredzera ndekupi koko kwagumete SIS MELLY
takamboenda rimwe remutauni raisanaka tozoenda kakusadza one day sure tora padhuze tariro next time uzoze munhu usajambe because uchida kunochiteka kuchida inobva tajamba chakabaka okay ndaona chakabaka chabaka saka kubaka vachaita kumagetsi manje chakutaitena skin yatapwanya iya nakutaiteneka manje manje iri palive unongoda kubvunza dzimwe kuti simili kweiya yakazoita sei ndokuta makuwa aine makuwa usaite makuwa tiri live tozoita kana tadzima takanyora list here dzana mapainting yatada kubvunza ndeipi yamuda kubvunza bvunzai azodiko uyanidza makosha upi yometrako zvinepo ndakasina kambonyengaona mhepo iri kuindirira mberi kunorondo ndakaiona asi kuti chiri kuitika ndechekuti mhepo yayaka ainyenga vanhu zvishuwa nokuti manhamba dzandakaonaka is just that kuti vakadzi vacho vese hapana ari willing kuya achinyatsomira kuti zvechokwadi vari kungonyora kunorondo vachingounzani mahaiti vatukanyatouya ubuda unyatsonyaya ikoninyatsoita mudzamu asi mhepo yakari aivata nevanhu aivata nevanhu hatikati kurepa aivabhilivhisa ivobilivisa kunge pasta tiri kuuya pasta pana apostol vari mujobek tiri kuuya apostol gara inagadziriraapostol shuwa kungatoposta mapi kutoita zvokunamatira vanhu muchisikana mafacebook muchechi muchiziva kuti chechi yose muri kuidla kudla chechi yose shuwa here bandeziro vanga 25 nhasi apa 28 namba yevakadzi vose vemuchechi vachidyiwa vose naprofetchinyatsоitika nai kuti vanhu vachibhilivhiswa kunzi ndokuroora hati munhu anenge ati achichindu single anga achindudana napasta ka apa munhu achandisa zita remari uko kuti kwaitengesa chakati undipe mari indaita dambudziko vakadzi kutengesa zvinhu vachimupa mari I can see your skin tightening already. I can see your skin tightening already. Seriously? Wow, thank you. Who's in charge of reading the post? Come on. What's the assistants? It's me. Behind the scenes. Mouthpiece ayo chatito tufundisa yepa duze na waka ine magetsi saka zvine mawaves manje ngore chakalaita vanokwanisa kana kutoshoka kutofa ipapa hai zvokufata ndabelewa ona nonzwisisa ka kuti ari dangerous magetsi hatisi kumboona edu nemaziso but vamototi kana fone kaipa duze kana moza kudai maitira but dzimwe nganditoluza uyu signal yeah kutokuza signal nekuti chikutodzana ichi chinoshandisa frequency yakaipa cheche Abakisa badala mari munime. Uyu anotenga. Uchikwesa iri solar. Uyu munhu anatombomera. Aizvitaura solar kutra church machine. Exactly. Aitotanza ada kuisa imwe room pamusoro apo. Ozoita generators ma industrial clip. Yeah, oti saisisu. Wanaye. Murume wacho is in construction and is atashanda ku. Yeah. Pane 2 vakachata vakagara vega. Munhu mukuru anga achita ne 50 chisha 52. Sapa ngora ni murume kwari tu. Nemwana wekupesera. Kumudi. Even kana neni. Yeah. Nyanzi maruoko batira mukombe masei. Atatira mamedari. Mamedari matona pakubaba. Hai.
saka musazonetseke kumba makasvika muchiona kamwe kaured like tumabruises. Handiri maskin anti-reaction don't worry. SIS MELLY wakarongeka. But ipopa madhezi erenti kaSIS MELLY pana kazonditi toda kukupa basa uya tikupe basa vakatotirongedza ndakazovafonera amanero acho havana kana kumbouya ndikazovafonera futi the next day vakatosvika na2 havana akati mukadzi but pandakaifona foni yacho yakadayirwa nemurume saka ndikabva ndatongoibloka saka ndakabva ndatoibloka asi namba yacho madhayaris please ngatitei mushe nezuro ndakaimwe tifoni yangu imwe iruko plus pandiri andikusunugona katafoni ndaikuplayera emaaudios munzwi shuwa musatenge zvinhu paintaneti zvamusinganzwisisini makabhoni kumota 7,000 ndimi pafoni paintaneti kutengeserwa kutorwa mapikicha ekumagaraji anenge achitogwaya moisigwa mota yamusingazivi vanhu musingazivi kwakutobudisa mari muchitumira ma4,000 nhasi kusora mangwana 3,000 kusvika pana 7,000 musina mari yake futi anibona vapedza kuti komota vaibota kutumira mari yedhirivhari mota kudhirivhariwa kupumana komangwana 3 days mota yakadhirivhariwi hamunoti vachinodhirivhariwa kupi mota vakufona kuti mota yangu haisina dhirivhariyo tikaitumira imwe mari haisi kukwana vatumira futi mari munhu vasingazivi kwaita tutora pawhatsapp vazoti vazofona vakati ko iwe usandinetse iwe usandinetse ndanovatauko ndinanditoronao mari raitsvaga mari zvakatovhara nakudifonera zvinokwanisa simeni ikati vatokudzai chokwadi wati iscam kuti ndemovata saka ndindomuwanepi paine namba dzake kachimwena namba dzake laindora chandoshandisvanopera wakazondiwa mari vediwe musatengesigwe mhepo iyi malaine marara yes. I need full briefing so that I can book for August holidays. Full briefing? Alright. Apa chingoti kana matanga kuona izvezvi kama kazodzokera kumashure kana vhidhiyo yazopera inozodzokera kumashure nditi kana vhidhiyo yapera paya mozona patatanga makauya immediately just make sure that you come by 1.4 tinobreka ma-fats acho from solid to liquid chitaura nerurimi rwamai kuti mabvisa kubva kuzvita zvigodo kuzvita mvura mafuta yoita mvura apa then apa ndo stage yatave stage number 2 ishi stage number 2 manje amuzapaya wakapedza tomboti wakapedza kujima skin inoita kudhambuka so yeah. But apa manje apa ichi basa racho chakudhodza skin yakudi yakubatana because tapedza kuipwanya-pwanya tanga tichitambira like mwana ari kutambira pamatopa achipwanya-pwanya pachidiki saka skin yobva yangoita mheno sakunota kuti yodhamba manje apoti takuidzosa yoita tight zvoti dumbu raridzokere kumba rakadhamba apa mafuta apa hanti pastage yoti mafuta tambomasiya kapo achirakaita liquid apa tikumbotaitena then basa racho futi ichi pane protein inonzi collagen protein basa iroro nderekuti inosuppressa appetite so iko inopa zvinobetsera kuti paunobuda paipai isusu tokudza kuti kana wabuda usanwa mvura usadye stereki but vamwe ngosoti ndezvekupenga izvo rega ndidye but that's why pakazoiswa system yekuti collagen yaproduction yacho because chinoitika pacollagen protein iranditi munhu kana uchikura rinoita richidzikira kugadzira kwaro rinodzikira kugadzira kwaro saka pararira kudi zoti zvozvi kana ukazoti waakuma-over 30 rinoita chidzikira saka chinhu chini choribetsera kudi kuti protein rigadzirike rite active rigadzire hauchanyanyonzwa nzara padiki that time muchizona like vanhu vakuru pamuzochembera kusvika like kuma-8 onzi avane dementia kuti angati mwana mudiki mbuya padiki onzi vaisire poriji osati vadii bhozi collagen yafa wakachembera unenge umunzwa nzara padiki sa ndo basa raisa apa takuidzosa sesimela kutomboita mu616 collagen yayakudzora zvaikatanga iri musa makazvaa forever young asi masinje twaita pati nai vachona dumbu hanzi
naye mushina weinopedza magaro ndakuita semunhu mukadzi ndakuita semukadzi anenge murume inopedza wazoti inopedza anenge evidence inopedza sismeli ande magetsi anenge akutoyawo kwandiri haandakuudza iri pavafu zvekuti iyi hayo yakanakira kuti hapana side effect iripo. Side effect inongo yakanosina kuya netsambo yekwadhokta uchizoti une chronic disease, asi chronic disease yatonyanyocha epilepsy, diabetes yatotya yesingatritiwi, but only diabetic 1 diabetic 2 ndinomwa matablets angu aiwa zviri right. Asi tongolwa tsambo yekwadhokta wakati atanga mboni exercise atanga verify first. Mama magari inodzikisa ive manje imwe yacho nasingadai kuitaura manje sisimira vanhu vanozowandisa moza inosimudza futi magaro ndozvavanoda musikana yakati nini chandinyanyoda kutanga kumashuro paita magaro panasikana yekugadzirwa magaro aiwa ngavatange vave vatoneta bvisa mafuta takaona kuti vari kuvabvisa mafuta kuti vatange vave nebody proportional tikabvisa mafuta tataenda kumashure asi ukaita mumashure chaunekadumbuka nobva kuone magaro uzoitawo chimuoneshawa magaro azviri kuita ukaita uchidumbu uchiitawo zvigaro chinosimudza magaro chavaratidza ndo chatakuuya manje manje apo chinosimudza chacho takuchiuya manje muchiona ichocho manje chinosaka chakutora mauya tichimasvebedza kunuku manje kuzasi manje chivacuum zvoti muchatoona uzotora padhuze vamazona pachinyachoita uchinoti red. It's a tablet musinga ndozvataura wani kuti collagen inoita ichipera akubvunza kuti hanzi collagen haisi inoita kuti munhu aite appetite here cause toitengera my father who is cancer patient aiwa inosuppress inosuppressa appetite arege chazoita mamwe mascreenshots kanchida kuona kanchida zikaneni yakawandisa there are many types yenotosuppress inosuppressa ndobasa rayo chingoti manyowa racho raindakura ako ndaikuratidzi manyowa rebhuku toti inosuppressa appetite iyo collagen yacho ine manonzi like ine many responsibilities in the body akawandisa zvati mukanyatsogugula munhu akawanda like makagugula muchiti what does ibhozi chinonzi chibody rf moti what does body rf on cavitation does on collagen production, then I think ukasecha pabhuku uchisecha iri direct to mafat removal unonoti alright fat removal inoita basa rakati unogona soona no kudurban atiko asi durban muriko here toendako here takapura toenda isisi tokudai munouya imimi tokuitai mama Temi Matiko hanzi iwe uskipa my question SIS MELLY ndato SIS MELLY Junior MELLY hanzi ndaskipa question yake handina kuiona Temi Matiko handisi kuvanzwa ini. How many sessions kuti dumbu ripere? 6.
We are in Randburg. Good Johannesburg. Hanzi Mariko. 1.4 for Tame, 1.4 for 6 sessions. Because kana usina 1.4 ne 1000 inongongwetwa one session, inongongwetwa one, inongongwetwa cavitation jet. All right. But inongongozonofana nomvura wega kuma. All right. SIS MELLY taurai kwatiri vanenge vasiri kundinzwa ndabvira kuti rachingoti tiri kupi hanzi muri kupi kurandburg muna andistreet namba ndakanyora pacaption namba ipamusoro ndazongosiya kusafoni namba chaedita ndisafoni namba toti mukamafonera vanokusendrai location ndashandisa location kusvika pano munongoshandisa umongopiwa location iwo nosvika pano. How long per session, Esther? It's 1 hour. 1 hour a session. Or if we can do it even 50 minutes to 60 minutes. Zventa lucho chono kuti munhu achione dumbara chakakura sei. Randburg papi pacho. We are in Berbron. All right. Anna. SIS MELLY, someone's looking forward to seeing you in your best dress on Sunday. What Sunday? Amen. I'm going to go Sunday. It's Sunday. Sunday. Monday, Sunday. Hi, SIS MELLY. My pipe. All right, John. So we wish vana vechidikipesa vanakaita mari kamwe nekundomidza kosi yake kuti vasore kuwega vachitinoisa pafacebook amavabve kubasi vasiye vachende pafacebook vaende kubasa. Saka iri manje zvainoitei takudhonza mafuta aya tichimasvebetsa kudhuze nekuma kuti inotibetsera lymphatic drainage. Okay. Saka takudhonza awedza supu saka totanga tamasaka kumasaka like hamuza kusveta tanga tamasveta handokasveta chasara kusvipa saka chabata tanga tesa pakanzi suction takapedza pakanzi suction toziva pakati release anenge akureleasa manje. Maitemi ngavaise namba kuinbox antimati guys vari kuda kuziva kuti toita sei for appointment. Chodonza chikudhonza nyama ichi hachidi jeo here ichochi ichachidi jeo haufanira uchisa pa 1 maybe chitori pa 1 zvatanga zvisine kwachidodzikiswa chakatodzika chiri pa1 chiri pa8 wozibida changotanga chivacuum chinge chichihuva. Saka zvaunoita nevacuum handiti unochuza kana uchida but basi ari unobetsera handitega ndingoita kusedhuka wantu vatasiya ka1 SIS MELLY handibudi pefese kandidai asi tikati mira cheparumira kwadza chuniti ndikatozvoeteraiwo kani tapita apa taungita apa cheta totazotapedza but is aukonotisa slow icho chaiswa pamaningi mangani amadzokera kujimu kumaswat SIS MELLY kana masikazagadzI kudai ichikutoenda nedumbu rangu chega tirelease manje taungomarelease saka kuita apa pane apa basa racho kudhonza mafuta hamuna kuti basa that's what jima unopedza SIS MELLY
Havana kuseka. Sorry, Smelly. chega basa bata kuti antabata masaka chega achisvipa ake sochemu takusvipa totanga navo papana zvamunonzwa takusvipa ndozoroti chii hamuna pedhesa ndatarapa kuti akoti kusveta akuzaatyisana paya unochina kuti kusvika muromo yanamana hatisi kurida. Hence, I think I'll need 12 sessions because Jojo Racho Mawani. Wazotachema nesection yachema naSIS MELLY hambodzidi 12 6 zvinenge iyo yepenyechi number 3 iyo ndo wando mawani iyo Yo, varatidza mukati macho mayakazva yakaita mukadzi isapa kumanya nedumbu maimwana kushunyiwa inenge yakusveta wati kusveta saka nosveta chendesauku ichi chipaipi ichi ndecheA ichi saka ndokunobva ekuti iri kusveta oraiti choita SIS MELLY chopisa chodhonza kwete ukushunyiwa so that handinoti zvitwa unotonzwa kuti ndikusha saka takumasveta zvedu SIS MELLY vajava shokerete zvazodai zvachigwadzi but I think ndikutoona difference. I think ndikuona difference vatavatozomeja panotsokaanyasona lasina tichiitawo masitups dzikire fast apa makasvika pamusageza mvura inopisa straight mungogeza iri lukomo chete zvinonaka zvodhura kumaibros chaiwo chitsono cheku chekudeukaenda kwatonipa 2 hours dzangu dzakakwana because handiti zvinoita vamwe zvikuati awa uchigodzwa kudaro ndakatombochiita zvikandidzoka kutachapa handinakudzokera chairwadza zvema iyo chorwadza chinhu chiya inakati chochi zvototi chimbomira chandimbozorora mbomira otanga futi zvototi imbomira chogwadza vidiwe chiwaya kacho chichipinda saka patakuenda takuirasa manje apa ndopandoda kuonapo ndopandozvoitererezvo zvoikwayoda kutobuda mvura guys kana tikazviwetera munongoitawo patience mukuza kuti nhari kwadokta nigwere nhasi magwere vanogona kungozviwetera yes anything is possible. Anything is possible. And Esther ari kufara naSIS MELLY. Ndinoregera kuti vadzoke ndine domberera yena vadzoti kana takuya vari kuZimbabwe obviously pane vari kuZimbabwe vari kuona namata kuti business iri kuya tozoyokadona hanzi noita ka1 remasession aya pindura futi anenge asina aiwa 6 sessions dzauitika 1 kuti toti wauya nhasi totiita na1 na2 na3 na4 na5 na6 toti nowewa kwaya nhasi dhei rakati ozoya futi rimwe dhei ndozoya rimwe dhei sachigona kuya even once a week sendogara kure saka ndogona kuzoya kutora petrol once a week at least haitichivabetsera kune jimu masikana apana nditombekowekambira zvati ndikuweka dumbiroro chete 1 hour good 1 hour for dumbu chete dumbu roshungurudza mumwana ndoranongo chikutukwana roshongezi dumbu ini nditoemba bhodhi yamaititiwa kumana aiwa yakanaka iyo yakanaka vane bhodhi unozoita uchemberi zvokudaro kavakazoita nemadhabhosa chitanzidirishi vari riana hembe dzinonyatsa kufita maimwana kunyatso chero chakadii chemudasimosti chakachipaka chapfekwa veka kutotosa kutoti pane rimwe dhirezi ravo so ndakariona mune imwe shopo but vandakaritarisana dhirezi but ivo pavakaripfeka riri paprofile yavo izvo zvine tumaruva rine madesign so pavakaripfeka nango ndo dhirezi riya here utamokaka padando varipfeka aiwa vachita nebhodhi
ende kana vakuzvitaura manje vatsanga kuti iwe ndiri bhodhoro recoca-cola hadzisandijairire ndobata ndigwino here alright ibasa ke ichocho tengireri but anambokura zvazvo aiwa risibet pane mamwe atinoona munhu tinoona munhu aiwa rinenge riri umumu haumboone kuti mazama acho ari papi aiwa ndaenda kuspa kwemurastenburg uko ndadzivatasva ndavata pachipedha cheche handiti foni iri pakamera adhonza tauro kudai so maitwa masaji adhonza kudai so pabudikira zvipashiro zvemagaro akatotrenda zvemagaro akatotrenda magaro vaimwana mukadzi akatotora screenshot munhukadzi akatofambisa screenshot kuti onai magaro vanga vakabudisa magaro pashi vatikomuudza chii ivo vanhu vanozoti yange ari masaji bcause masaji amaziva kuti magaro ndandotafura uyu ivo vanoziva kuti ndei chimaketa people have to see kuti ndiri kuitwei and kunonzi mavavo akabayirira no I'm marketing kuti vanhu vaone zvinoitwa sekuti kuti mwana uyu awane business saka zvino ndikati murima musingaoni munozoziva sei kuti zvinofamba sei saka mistakes are bound to happen turipo totoitika mistakes but totogona kukadza totora chaiko kufamba nayo yaiti kuda ende uri kwasha vatombonei nazvo vamukadzi anotonyazoitora ndiyatinezvinotimhanyisa iyeimwana hapadyiwe sadza andisaka after this todya sadza here after 1 hour after 1 hour ka hawasadza acho utombodyira akawanda haudyi rakawanda isu sisimeri vatori nediet yavo yavari kudya vapedza kana ungafunga kuti tabika macaroni and cheese tabika sadza sorry sisimeri for today simeri tokupai nhasi mota tsuro nhasi today should be a rabbit ndozviripo nhasi fura amune panaro zvinotengera gritsila janitenga nejusi yangu tinovata muvata hanzi cat family takuonai cat family ndiani maititati amenoswema richard akuti cat family muri cat family takuona chakanaka ndisi family yediary family but nditaurawo chinhu chakanaka chandotini chandakomentawo kuti inini ndikawana chinhu chakadaro bhodhi yakadaro ndinoida hakusi kuita timuning ini handisi timuning panambotorawo zve50k naye hanzi ndenge ndabhadhira 50k saka dieti yei ameno hanzi dieti yei ndapana haisi 50k panapa 1000.7 1000.4 ndiye kuface apa skin tightening chavaita apa kudzokera ndikasikana maimana nyakasikana pane vaya vanoita nozve marinkles imweni hamuna marinkles changotaiteni hedu skin aiwa iri apa yasikuoneka tinotora negrupu ramuwana kutotimaka zvokutodaro iyo iriko gara kwangu avoida chingoratidza ako vichiita saka akabasa rako aya aka ndo akunokolekta aya atapwanya aya amakolekti then akandokandobetsera parifati drainage takudrena after this vakuenda kumba paya ndopanganichita chatanga kushanyira chimbuzi zvokudaro kadzosere kufesi shamusikana kuti asikana onai eyebrows asismell akanaka asakuda kutwara yanzi omba bros but akuda touch ndinga kuita chipera kare akuda touch manje ina basa chinondokesa ku5 because takubuditsa ibuditsa saka tofana kubuditsa zviro zvekuti kukolekta akolektai akukolekta tora vaona katanga ere akablinga arikuoneka mira arikuoneka api kanikuisa apa arikuonyanyaoneka sa utotudini even maarms futi munotete no tinobvisa futi feti mamwe dzasiya kune tumabelt utu ndetuke maarms
muzvidya kuno mutu zvinyaso kuna rakadai rinenge rabatista aiwa sisimela ndozviziva kuti ukaweka out dumbu nekuti ukasiya uku anodai ndivanaizotoonaakasimba kumusoro kudai so ukwane makumbo akanaka simusoro akadi saka vanochijima toita the overall body saka mwamusotoikana utoshanda maoko utoshanda kana mafudza utoshanda kana ita waxing vakarelaxa apa aiwa apa aiwa atiende bvuzvei asi zvokwadza aiwa kwete streki ita neiyo yawakati airwadzi oyangari off mandiplanira vana ivina isapa udai kweplagi inopinda wani pazasapa ine strip inorwadza chiise pasi ochiplaga apo aigone kudai kwaisichaja here ndeche ora cheround inodhingura kaniboona makomenzi kwai sisimiri vari kubvisa nhumbe mutsege tasha hanzi ndipewo address yecape town please. What's the procedure? Inonzi hanzi inonzi cavitation liposuction saka yaenda kuita indo liposuction dacho iyi maita matreatments akawanda in one day takuita ikombi kana une maita vacuum suction makaita liposuction hanzi mune branch recape town havana vari kutotanga guys ndosaka ndiri kuti vasapote you please support them guys. Iwe lisini zvafu chigwaza izvi chekusveta chiya hanzi nachiposa zitengesera vanhu mafuta ano muchiti maused oil iweka asi vanhu vekusabva vanozotenga aiwa maitira so chindoshunya shunichi choshunya guys vanhu vane matumbu mucomment section mbesewo malove nemalex ndikuone hanzi phone number manje phone reka ndimira ndikuisire phone number ipe phone number dedzere 061 33 74 210 andichipini ndedze whatsapp idzi mirai idzi ndedze app idzi right mirai toni calls dzema calls chi 07 696 53 261 right. Mama Tani ndakuisira ndikwanisa kuipinda manje foni yandishandisa live ikai inoningirira inodonedza live ndikangotry kupinda something saka ndakuisira pakomenti yako ipapapa aiwa yesi ndiye ndachema kana ndashunyiwa aiwa kwai mambo chema kushunyiwa aiwa wona malove nemalakisana nematumbai wakomana saka takawanda takawanda unotombofila kuti pamwe ndini ndega ndine dumbu asi ndini ndoga utoshaya confidence mai mwana kumbira kuti mburi yaroonekwa zvino apa takawanda matumbu takawanda ini ratove nani ndakapanepa ndakamboita kunge ndatove ne7 months pregnant ndakaita kudai dumbu mai mwana ndikasvitasa ndigari kuti nai jesu kochiko ichochi mama Tani ukavafonera vanokupa love you team vanokupa location then ubva ungodonha so let's support them guys
vana vadiki vari kuzama kuitawo laifu havasi kubira munhu vari kushandawo. Why not supporting them guys? 1.4 woyako woitiwa kana wakuita maringuzi, especially vakuita maringuzi uyai tidhonziwe kumeso uku kunaki. Muchatona chidhonzwa ndokutozodhonzwa kumeso kana ndapedza pachadhonzwa kumeso kunasi kuti ati maringuzi aya tichopinda ma20s. Anzi vanobvisa dumbu vorisepi sitokozile zvonisa ndikusanangurire avabvise dumbu. Mudumbu mako munenge mune mafetsa echikafu chatinodya, saka mafetsa ezva zvinoita manjeka kune inonzi collagen. Anditi collagen inotakura certain percentage yemafuta andozvona in our body. The rest yepamunodya machocolates paya pamunodya patinodya machips panodya chii mafuta aya anenge asinganidwe mumuviri aya anoungana mudumbu ndo anoita atinamazoti chii mahenduzi edumba aya ndo anosita dumbu riyari anoona. Saka ivo zvavanoita manje meshini wavo unouya wekutanga first procedure vanotswanya because mafuta aya anobva aita kugwamba ari mukati umu kuita malamsi votswanya vatswanya andika zvoita lusi kudaro manje votora chimwe shini chinozobreaka down zvimapisi zvazvo zvinenge zvatswanya zvazviya kuti zviite liquid, from solid to liquid. Now kana zvaita liquid kudaro manje votora chimwe shini mai chana chigwadziwa chiya chinosveta chinosvetwa chosveta uyu aya mafetsa aya ave liquid aya anomaona asveta vozoisa ichekupesera chavakaisa ichi manje ndo chinoita kuti liquid aya manje idzike kuzasi inozobuda in form of wet kana sweat. Ndakairesearch hangu ndairesearch chidanona chiku chandikubonoitwa ndakazoiresearcha saka inozobuda hanzi kondati mimba vanobvisa here. Haiwa haisi clinic yekubvisa mimba iyi, haisi abortion clinic yavo vanoita zvematumbu. Abortion clinic unoenda kumaabortion clinic kumaclinic ikoko vanokubvisa. Saka mawisi saka uyai muitwe guys, uyai tisapote vana ava vasikana. Ndafarira hangu kuti vana kuzama kuzviitira life yavo zvakanaka chaizvo. Hatina reason yekuti tisavasapota apa. Kwanza vachati kuona hamuna kuona vada kuona iwewe vada kuona mshini iko mshini ndokomeda sipo tifuna kuona hapana katirawo pikicha yako zotipo toroka pikicha ugozodikatira fona kwaito foni yangu ipa pasapo ugozodifondra ndimboona kuti zvazvakamira sei. Asifuna kuenda kunotora vhidhiyo iriko uya nayo kavhidhiyo inotora tozoonawo zvakachiitiwa tichii. Yo, yaita wet. And to consider yourselves millionaires. Amen. We receive. Yes. Thank you so much. We receive. Hands once off. Mariacho once off. Once off. 170 kana uchiuya pesession asi kana usinapo but once off yakanakira kuti watakutoziva kuti kuita sei uri kuwe uzorelaxe kumba plus not your futi pama-appointments kuti waita sei towasetwa sei plus pakazoitika uchaitika papa hauzo makaro munogadzira here kugadzira makaro magara anogadzirwa anosimudziwa anosimudzwa magara anosimudzwa nechinosheta icho tanga vachichema nacho icho ya icho unotogadzirira tiwoneka vhidhiyo right.
ndozondivaudza kuti ndakanga chibvisa nhumbu ipapo andina wangona munhu apinda muhospital uchite pawanimbarakawana dzanga chibvisa nhumbu handisiri zviri easy kubvisa nhumbu enisemaatauriro anozviita kudai icho ndichekucheu jewe yatoshandisa ndandaratidzira unokwanisa kuzobvunza kuti handina marection jewe yatoshandisa tomboshandisa yeiya yeuyu inoshandiswa kuscan ultrasound tifunga tine problem iko just a jewe iplain haina kana fragrance futi charoda buda chatoona mimba yauya sisi wangu ndakuona pasocial media nziko mahips mahips inongoshepa ailifte varanda zvosiva kumbana isikuda kuona tichichisana maititiri mukuda mahips naivedwe maita sei kwei ada mahips aruda dumbu ripera ada makaro maybe makaini chifanira kukiria maititi structure maititi madambosana structure yakanaka she's got a very beautiful structure but structure yavo ndeyemagara niti ndinawo know the feeling feeling yandisina amaititi vangori bhoso madambosana bhoso chakanaka kuti vanofitwa neanything because of chi magara zvakanaka magara zvo magara zvo ndinawo saka takupodawo zvinyuwani handakutwa zvemasaji ndakuchivata zvinogaitoona natime hati mapere mushoko evhakumisaksheni topatana time guys nehope ini pase zvinovata zvanotozviziva tokuti vavapedza ndakafa nehope do you lift mazamu akadona izvo zviri kwere zvinonzi breast iripo but kana muchida yebreast lifting handiti munotsvaga vacuum suction mobva maisa inbrackets kuti cupping asi unenge uchifirei gara wakati munhu akati tambo dzakatodonha kudhara uchada kusvumudza chiitakarina kudhara mukake gara netambo dzako munhu saka iwe nhumbi yako ndechingani Shimona mtanga? Kufara? Manje ukarogwe? Natori kwapaenda kumidrand. Ndibirija zvake. Ndibirija. Aiwa kutanga life message. Kuchikunda birija reka utunda munhu wako. Nai. Mukadzi wabirija. Kwatadza upedzesa birija anonamata zvokuti. Ndibirija vatari kufundisa. That's good. That's good. Ndinokusimudzira kubva ipapo tizotaura ini one day kuti tinenge testimony. Kuti baba vaito vakaiva varipo. Pane mwana utoziva powerful pastor aitaura zita rake kurasa bingu. Anga security guard. Ukamuoneko zvino chechi yacho. Kune zvokuti apatori nehelicopter. Iyo. God is good. zvamwari vanoda mumbonzwa life kuti kana makuzoticha vatendi tikusangana nemuupenyu hauzongoti mutenda nhingo anocomplaina but you have to go through a lot izvozvo ndimakuri makani nde26 asi ungazvichengeta mevangu asi kavavesa statistics iwe uri kuno kwese aukauya rina amama 2020 wakuri kuisland newe mwana iwe icho wangenda diaspora wodzoka kumashure corona waitei kuzaisland kuzanzibar ndaita mamasaji kwakune mari kauko kwakune marungu zvanoya matarisi akatoti ndidzoke but manje nawe mufana ari kuuya mwana uyu akadzoka kubasa waipuwa wachapera maus aiwadzokera munozvarira kumberi SIS MELLY sikaonedwa nozoitwa nani neni nondidzidzisa iwe kanaita mukanaita opportunity ngadzokere ndokuti nemiwa mugwanda mukana kuzoteverawo kana kune mumwe nemunoteerawo chiwakuenda kuzanzibar wodzoka sa iko kuna nguva yakunokuholiday nobva wavharirwa necorona
bhozi ndakambosvika ndakuita 2 weeks ndichisvika musa 22 ndobva ndatosvika musa 22 ndobva patonzi covid asi apa vari pahotel ndobva patovharwa vandsatoitei tatovhara saka akumadhishini yanga iripo but food yanga uzonera zvakaoma sefinenge changobudisa mari so ndikaona kuti the best thing ndanaenda kumba ndangu ndandauya mukuno bhozi nyangoona kuti takadzokera kumba futi beauty industry iri a bit down ndopandaishanda spa home iri kuzimbabwe kuvikforce handimozamingisa kubhadhaya moyo akazobviswa wewe ndaimushandira imi marare but havabhadhare kana beauty industry mari yacho inenge iri yaestablisha zvekudaro yaestablisha zvekudaro iko zvino iri kubhadharawo but mari yezuva wameno nonzova mwangu ari pachitaiko plus mari yacho iri kukwira ichidzika saka ndikonaona kuti beta corona yacho ndipavere ndiri kujoni saka murume ukasvaka sangana naye kuno aiwa vakauya vese muri 2020 aiwa 2020 akauya december indi ndakatanga kuwe ndobva ya december ndobva adzokera ndopazodzoka futi akatobvisa mari akabvisa mari good kakaroriwa ndakakudzadzisivela vamboenda vasina lecture hazvite asi kana even iwewo unenge uchingodawo zvinhu zviri rightagona chikuru rido ndakufanira kurudo rwenyu zvozvo zvekutwa damna nemari zvazvo yafa zvitevedzerewe mari ichauya yenyu mari vangadiko vakabhondanana nevanhu vane mazimari vakanogara zvekutodaro zvinopararawo shau zvafamba sei nekuti munhu ane mari anodiwa nemunhu wese saka magirlfriends hobho apata ndine pakufara chakuita kwesismeli uri hepi kana uyo anototara kuti udanobasa because ane makuemoka nemumaoko ane 28 zvamakangoda kuidzana komana uichi komana kuchitaiapa same secondary katovoka ndomo okay mukana kurimuka muzorimuka ndikuziva ipatexteo apa parodza papazi ndikuziva kuti kukadomai uziva ini ukadoma kurimuka totobva murimuka ndokatakakurira nababa edu aiva mashamari ukadoma kune varoyi kune makore chirudzi vakasangana kadoma chegutu chirudzi rudzara ini kuchegutu ndokwandonyatsosiya because pandandiri mwana mudiki ndaigara kunonzi kumusengezi taimbokwira treni toenda ikoko nadhedha wangu tichinotengesa huni taitoroerwa huni dzedu onzi maramba undipa huni nechikwereti vakasangana ndirokugweruka padhuze kare cheshedu sangano taenda kugweru cheshedude pa 16 kwaenda dzakadliwa watora mafoto but yagarisaiwa yaani more than 10 years yakodaro kachichia asi kunoti 10 more than 15 yakodaro aya ipera yakatopera yakatopera magirosapa 18 ziva tonorara the Assemblies of God. Okay. Okay, Assemblies. All right. SIS MELLY mane picture irenzara. Asanda mina. Yenzara dze adona dze izvo zamunoita. Oh, all right. Ndesa dzandikuda. Ndione picture ni sari dzendeke. Unza phone iyo rapo. Ndiwaratidzi. Phone ndazozera pachaji unokanda siya.
onai muri kana uri happy ndafara nokuti kuna mwana enda kune murume asina mari ane mari asasiri happy happiness yako ndozviri important happiness yako ndozviri important kusina mari munochida mirai ndikuvhurirei tichishare zvishoma zvamunazvo but pamene munenge mune mufaro wese ndozviri important zvoti mari yese unayo but hauna mufaro unenge uri biza rebhumba saka muri kunyasa kumupawo here wakutifundisa vari kudolalala kufundisire vari kutoida zvokutamba kufundisire zvavari kutodazvo waiti havakumbiri vanotokumbira vanhu wandisi vanhu here kutikori taitimunhuwo todawo munoenda muchidariso ndozokuradzai dzimwe dzacho pingi yakanaka iyi yakanaka tokovaisa mbuya ivavo handi mbuya chaivo chaivo ndotoonekwa roho asi veri munoona aiachiratidza ava vanoshanda kufactory kuendai futi ndosaka mberi pane dzimwe dziripo pamai machisaprosvi ungarugona kuye wakadziswa nanzara ndakadzita kumusha ndisandauya ndakaita kakosi ke2 months ndakazimwe ndakatozodzidza ndakunoko kozi mukadzi wandaishandira sangane ama-ideas ikatona ndikuradzeko dzimwe dzacho abva masoona ifoni yemusikana guys ifoni nemakore mangani ndina 25 ifoni yemwana 25 ndiri kutamba nayo guys muchakudzai nemakaenda kusati dzakudzai kuti ngona ifoni yemwana uyu ane 25 kutamba ifoni yemwana 25 ndiri kutoscrolla ishi muchakudzai mirai tine makaenda daro muri kudzidzira mamakeup zvese ndirikurupira kadise foni yako yakupira pati yakupira pati hausi kumbira ndozvando mune passion uyu anga achitiratidza zvoitwa seva ndichionawo kasvikuita vamwe yarugona yadirection rugona mira ndikuradzai kumwe kwacho kune guys ifoni mwana nditamba nayo nayi ndascrolla hamuna kana zvinyadzi hamuna kana zvinyadzi zvinyasira kana mune zvimabible koti zvimapictures zvake zvemamakeup nezvechi imwe foni haupiwi nokuti munenge makatakura zvinorema nemascreenshots edu anenge ari mwemomo achifodiwanawo mufoni mascreenshots eASIS MELLY nanani iye akutanotoititendeudza kudai kutotora screenshot segeti kutochengeta shekisheki unogona wani unogona thank you SIS ndazvoona ndindakuisa dzimwe dzacho ndenchitora kuti maclients kana adzoka dzakura zvakaita sei but green yakanaka but problem trick iri pagreen you have to match saka unofanira kuisa saka I would go for this hangu maybe because yakanaka because your green zvakanaka wakablenda zvakanaka but makana munhu anofundira nevarungu maclients ake anouya sisime but ndichiri kukura kani sisimela ndakatanga mamachi but umwe ari uko ndiye anyanyoripisa anogona kuita kana 5-8 macustoma pazuva uyoyo anonyanya kona aiwa agara panapa ane 3 years ari pano vanomuziva zvekuti saka ini ndaimboshanda pamusoro apo pandaishandira mwemuindia drama abhadhara plus abuse yacho yanga yanyanya SIS MELLY let's go for it dziripi dzedze dzakaita kunge kapurplish like inokona kudzoka idzi sorry tinda kubaya muri kuziya kwamuda kuenda idzi alright dzakanaka dzisina kanaka dziri ndiwonese suwo vanhu vakuruwo dzakadzikamira ina basa nekumecha dzakanaka right toita idzodzi saka panzara kuita mari
makumbo chero zawaisa chero yandada makumbo ayo ndokuisa ini ndiri munhu bright ndoisa kwesa yawanda kumakumbo ndombotisa yauroda chichizawo yako kumakumbo saka ari kuita mari muruguru kuti muita mari nzara but commission yake ri right anoti 70-30 yake 30%. bozati kuwandoti yarutora 70 yake 30 haana basa nazvo vedu iwe yamitwa nzara vede musapoti vana vasikana vachio uya musapoti vana vazvidlira vaitewo musoro shuwa toonei zvemaneils acho pafoni mira anoda kutodza vhura pafoni vataridzi but muchaona ndakuitwa but muchaona ini mira mutodza pafoni anogona sarapari bhizi ndokwakanaka asi wedu muchaitako parinozviziva padhairis padzvizvindo hatiri chikwati pane vanhu vakuru padhairis saka vanotowana vana vadiki muri vashoma paziri vanhu vakuru apa mafaunziza kuti matori vanhu vakuru so kana marogwa vakudzima mafaunziza zvinhu zvelife saka iwo neboyfriend ndinayo SIS MELLY aiwa ziziva ndiwe munhu SIS MELLY aiwa simsulu SIS MELLY ndokuratidza ipikicha mufoni aiwa simurungu SIS MELLY haundipe lecture here mira ndikuratidzei vanhu vabva vamuona tane 2 years tichidanana anoda mwari zvekuti anda mwari ndovarikatomuve takatomubveta anoda mwari wafaota muketa zvini ndaitobvaita chitupa chemuno SIS hanzi kupera kwegore rinweni anoshandipi anoshanda kuroadport asi izvezvo asi kuenda anoita zvecall center saka anoshanda kuroadport ndokwanga achimboita saka vanomudedza about 2 weeks a month ndokwaanoenda asi anotomboita zvimwewo anoita zvese zvese chero chango aiwa ana nungo SIS MELLY ndiye akatondidzidzisa zvamwari yeyu cause patakakura kumusha kwedu vaisaita zvizvezvo vaingoita aiwa taita zvamwari but zvasiri chaizvezvo saka vakavana kuita problem aiwa baba vake vakazoshayawo last March last year but mai vake vatori right ndanditori nawo neso vanotomboya vachinitora yakatombovaona pane hanzvadzi dzacho ndo dzakambonetsa but vakati especially kuzimbabwe vakambovanzwa nekuzimbabwe zvaanoita zvikanzwa kuzimbabwe kuna makarati zvikanzwa kuzimbabwe hakuna here saka akamira nenhake SIS MELLY panhamo dzese dziya anga aripo ngaripo kuzvibara zvakanaka ukatungamidza mwari pane zvinhu zvako zvese zvinongo zvinokufambira chiro dambudziko rikauya hauoni kunyanya kurema kwaro because zvinenge zvina mwari mukati hanzi rorwa faster atiedzi vachidanana guys chimboonai manails hapana ide kurogwa fast apa munhu wadanana 2 years asi woga achirega kudarika ugore rino kuti mupinde mu3 years achingodanana newe hati anenge achitodlawo makumbo saka azvizoiti nokuti akazoti 2 years akati 3 achingopedza kanonaka azvizoiti obvazotorora kamuasikana kanoziva komita zosaidiwa uta stress ndozvaanoita vanhu vana bhangwa wechidiki waunotonyatsokuwa waiona unoti dasitorisha ndakarora apa 3 years achingo kuchoko chaiwa azviti ngachitororawo kupera kwegore ngaisendijana tisi kuti munhu aperi kuroora ngangoendisawo kana 5,000 rand kuti ndatora mwana wenyu ndichazondipei list tichaudza
he's a client. It's fine. It's fine. You didn't know he's a client. How are you? I'm okay, and you? Not very well. Okay, that's what she does here. Oh, she does hair. Blow dries and Okay. Guys, so you want to do your hair? So what are you doing now? Now we are removing that fat. Now we are on the last part, the laser lipo. Now we are draining. Oh, that's why she's doing. Yeah, I'm doing a live. So you're also on social media. You are also there. Saka makawanda By the para. way, my yogurt is nice. It's Thank nice, you so is it? much. Is it nice? We know. I can't send you to the shop. You won't do the right thing. Thank you so much. Makawanda mtu wakati kupana. 3-5. Ta 5 is it? Oh, uyi. Uyatanga nasi. Ndo zvatiri kuona. Kuzomwa wacho muchamuona. Iyo. Tichataura nekudzana ipo chikuru scam chibendi. Nditano why? Kashanda naumwe zvakanaka izvo wakunamatikwa kuti basa riperi. Mara unodavira kunamatikwa. Chero munamatikwa ita 3 years uchinamatikwa zvakaipa kunamatikwa nezita rako. Kunamatirwa nezita rako zvakangoipa chete. Unotoita munyama chete unotongo pane chimwe chinhu chinotoitika chete yozvo replacement yauya. We are free manzi mangomuona. Yeah. Rekutanga siya to free zvokudaro. Kakendru kapera. Eka makendru kanodzikamisa moyo. Eka kabva kadzima akatudiki. Kana ndoita kutorelaxa zvako. Zvakaoma. Ndakoni kushanda navo zvakanaka. Anenge achida kutoshanda nevanhu vake vemuno. Ko maZimbabwe zikwa hevi mudleyo. Kana mangotora navanhu vemuno. Nezuro kwakaita hondo kutembisa. Itembisa. Tembisa ichida panyuzi. Ndinamboona news. Tembisa. Ivo operation Dudula vafamba vachitora maforeigners vachirowa maforeigners. Vakawana machagana akavamirira nezuro kutembisa. Nice fine. Vakawana machagana akavamirira kutembisa nezuro. Kwanza vakaita hondo vakarowa. Kune vakati vanhu vakuvara vemuno nemaforeigner vakuvadzana vaforeigner vachitodzosera. Saka haisi nyaya yekuti kai maforeigner akati chakwamba pepaka. Kuvari kudi kupinda. Kune ma-Italians maforeigner, maTanzanians, kune ma-China maforeigner. Varingoda maZimbabwe. Why varikungotengeta nezvituckshop nematomatisi? Kuba. Kurwadziwa. Aiwa kuda kuba. Why going for your African brother? Izere kuti ndamudzinga varungona maforeigner. Kune varungumatori maforeigner vasiri vemuno. Iwana zvapaita ndovaratidzere sisi paita kunge flat like. Apa. Ikataridza kuona. What's good jot? Right, saka kuno kudumbu tapedza. Ngeni chasokuklina klina. Sichaona the next round saka ngoita face model face. Alright. Ngaita. Ndapinda kwa clinic. Nayi ungobuda. Ngogodza ndikusakugembeza kubudika payika. Aiwa. Sitesa pili. Kana matawa ari mukuya yana. Makupanga usakaenda guys. Kwanisa uri kuripira. Mazana kuremera. Ndoisa apa. Boso. Ndoisa fitiri. Apa. Shaita. That's good. Penta. Saka kamanga Ndoka face. kanobvisa marinkles kana face yako. Chega ndibvise kuchembera ndikuwe kuti ndichitwa kuchembera. Ndinoona kuti ndikubvisa marinkles pana. Then muzachida. Ndetanga wasi. Iyo iri right one. Wasikuda kushandisa iyo strip. Bosna shila kuita futi apa. Wasiya kati vapanga. Itane strip ndokuchekera. Uda chigera. Kwanzi komna nedupure up hanzi kuAlex. KuAlex ngoba zvichitika kuAlex. Zvari mawanje. KuAlex. Saka akwafiwa kwakaitwa hondo nezuro kwanzi ndaona Catherine waoneko uchausina. Chiwe chausina chawaona pandiri wechi. Handi hangofanana. Takangofanana wani. Hangofanana shaka. Unokangana kuti muleba ndoita sei?
muleba dhokuta uchiri mwana achitora newe achitokudhodza dhodza itobata achitoti anolavha newe ayo matsvagani mudadi munetsi kwete zvinogara zvakadaro hanzi namai general imbomirai kutaura neshona pfekai magloves zviite order manesi uko matova patatu yemanesi nai hanzi matova yemanesi kai aiwa don't worry magloves tinopfekawo patinoona kuti ava vanhu vanotyisana sisimela vamukuona kana maski tabvisa hai vanhu vendatati bvisai guys ini ndiri free spirit kaini guys havana infection hanzi ndine nhikikiri ndine operation zvinoita here as long yadarika 6 months jeli inotonhora yoenda tendamo aiwe inotonhora saka takutaitena skin womoda kuona gani takutaitena skin manje amukona pakaita like kudonha panosimuka panodzoka ifetika yoyo ifeti saka kufesa tizobvisidi kuita maprocess ese saka ichi chimanje chinoidhonza njambesa energy shona patu mukona chatodaita satakudi takudhonza zviro wedzera energy yamwana wedzera mwana uya kudaramba chimodipisa chinofanira kuita womu zvaizvo ndaisa pa5 tobona kuti karise zvisambotanga fesi isazofunduka dzoti vanenge vasina once of payment angasangoita even achingoti pawe yake uya ne170 asi amwe nhazoiti serious unorelaxa kumba guys you can pay per session as you come amona sezvamunoitawo zvatoimboita sometimes kuti kana uchida kuenda kujimu usina kubhadhira full membership unogona kubhadhira per session unobhadhira peseni kuno but kuti uve safe ka unyatsoziva kuti ndakabhadhira mari yangu I need to go usati ausimbeka ukabhadhira ka1 ndozati mari yangu unotoenda chete amona unotoenda saka video yaitisapote vana please guys apa ndinozati ndosapota ndondowari madhayaris ndozviziva totemba nawo madhayaris anosapoti kunoko pandaimboita ndaitira murungu wacho she was very rough yo ndozvazanzi kavada achiva kuri yambudza aka wakabva ukatoya panapa iko zvino patove wakamwari vakakanda panapa pautoshanda zvakanaka hana kuzoti akutondiendesa kwakanaka from zero to hero chai hana kuziva ngotenda mwari zvinhu zvakambooma but kana tozoona kuti ukazombonamata chete mwari zvinhu zvinongochija ndazosvika nguva ikeseko sakafika mazava ndakambomerwa pamwe pacho sesimere zvokushaya kuti odii asi ari parakambomira south africa vashoma I think 10% vasina kumbomerwa majority yevanhu takaomerwa zvoti mukuku unotogara mutori mumba kati mukuku ikuri vari vakatorengedza zvakanaka mukuku tonawo kati uchitonema wewe utotika wokuyerera mvura mukati azvozvo zvakaboma sinozonoti mari zvesanoita kuti uziva ukaona mumwe munhu achitambudzika useki aiwa useki ukaona chiseka usida kuziva upenyu unongochiziva that person is trying hard kana wakuseka munhu haasati wakuziva upenyu tombo kuti gara pasi kana wakuzoziva upenyu hauseke munhu tatogondoroma wenzara sisi ava vemunava sisi vachaisa vaiga vati kuvadzingwa nani muna mato yenu kaya maita iyoya uyauya vachipeseka munhu she's very free papatabuda pasikaenda pasipaina matinogati yangu mukotenga chero munhu yekuti she's very free angatotwara haasegregate kuti you are foreigners anenge pane last up angoti mainzari nyaya yemaforeigners
ndonyaya dzaikotaura ngatibvire ngativhaira so mukana nofuma akadzi zaina basi iri imwe iri amweni ndatora vhidhiyo rakareba pangasotora futi kavhidhiyo kadii kozanondashizvadatina vhidhiyo nekapechi kakudziya kari right asikupesisandi Eunice ganda rimbonamiri sitiri kutoitiwa wani Sandra thank you kwai isusu vekubleacha saka ganda harizosarira kanamira ende inisu vekutobleacha tikutoitwa pana paende harimbonamiri ende haritombonamiri kudii iro isusu makaradi makedha ganda ritisaripiko yoita zvakukasara kwaiwawazi here madhairis kuna ganda rosara isu makedha takatsvuka takura kungemengu asi gaizika vanhu vatema muri kuzviitisa ini indasazaziti kuna vanhu vatema kaini kushuwa mutamunhu mutema mazuva ano kuzvidira kuda kuita munhu mutema mazuva ano vazokuda mavakainyora saka papa every area ndinoita 5 minutes 170 per session uyai per session takaenda ine futi todzesaitendedzia 5 izvozvo izvozvondirana nebleaching izvi izvi ndozvondirana nelightening chaiko izvi sorry chingotesekutonhora chinoita kuti tonhore unozoti kana ukaiswa zvimameshini izvi zvinopisa saka zvoneutralizer nekutonhora kwekrim hauzonyanyova nesensitivity shuwa nekuti tingadonha ganda zvarekwa nouisire kubleach tingadonhe ganda rikasara pano tingasara takarihorera zvakaipa tosara tikarihorera mimi titenga mafuta ebleaching imi guys inatengesa bleaching tengesa enlightening mimi kutenga mafuta ekulightena kuso tichuke takawanda tichuke tugase sapese panoyi muchiyande nchita futi nefesi alright utoriwo zvekapicha here tari ndikutora nepikicha ka nepikicha ndikutora torivara nekuto camera woman I'm a professional camera woman. Profa. Ayenda. What's the time? Anyway. Arikurwadza nemunywana uyo. Ndozvinoita Mwari. Amboenda na 20 Mwari anonzwa muna Mwari. Ndozvinoita Mwari izvozvo. Mune first day changu chakamupindura lafu for no reason. Totofunza zvakanaka. Iwo vatitwa zvirinaniwo. Anonzwa basa tunouza murungu kuti ndikusara ndakagara. Pana zvaari kuita. Konwangani? Akura futi. Kuburukura nozviitirei? Pamukadzi ngadi yaitotambara chitisura niona chitorayira vana panapoita vazomuda kuitira vana godo. Muzoti havasese maSouth African akaipa. Ndamboshanda musanchino. Adonekera itashanda mushi. Even nanhasi so mandonifonera. Uri sei? Vanhu havasese vane makaipa. Saka iye ari ega. Zvati patopedza pamwe wax inenge yaitanda. ndaisa on. Vari kumota vadi kofi. Umwena. Aiwa apana ndura. Madzoka. Awasifungina. Alright. Nemota dzinotaura ndavhunduka kana ndipresident upauya kadiki kasikati ndiwe.
version apa mnakasika takatafara sikati ndiyo wauya ndiyo baba yangu tashipa phone Mwari ngaitishorete mabhiliyoni atidzorera vabereki mari dzavo akusi kudzorera vabereki mari dzavo but kuappreciation vanenge vakatambudzika mozonekadona nakadumanaudza kurima kuti zvibage uchienda notira nengoro aisi nyore kadumbu kangu kanokwana kakakwana wane mwedzi ukari 6 months one kuzvawatovi padhuze ndatopadhuze zvakusina dumbu maybe nawe kamiri kadiki 6 months 1 week endokona amakliniki kunokwana nemwe wakanaka maybe wesaidra ndiri kava nemwe wakanaka singaiti waungofila kuti uyaifona pamwe kugona wachizuru kwamtufuti pamwe but andanotona passport nemwe wakanaka Greenwood yakambotipengesa wechangosvika ona kuita here ndachiri kumberi asina kuita endakaita event yanji tiyanji moiziya SIS MELLY machina ye TIENS yaiti tiyanji but kana ichi kwazoiverenga nechirungu inenge yakanzi TN yemabasaji aiwa yematii waya yekumwa matii kutengesa matii kutengesa matii achishanda kuita basa China izinzi zvone ukaukanesa unowana holiday package wopinda kuzvikuru saka vakaida tigotengesa tikapinda maofisi ndichirememba imwe ofisi yakaenda kuna first vanhu vavagondidzinga sikaza tidi vanononyepa kuna tii inoluzisa weight vanenge vanoita neza atatakawanda zvegreenwood nezvimabhuku zviye greenwood takaita vanonyepa negreenwood takaita greenwood matina it depends neskin yako matina it depends neskin yako kuti skin yako iri sensitive here haisi sensitive here zvodependa maijenara wati kudiko kwai kuda zvidi iwe wauzvidi iwe wauzvidiwe zvinhu ndo zvanditsvaka iwe wauzvidiwe dzakati ipati 3 parts kwedza dzakareba ataitaura nhoroondo yacho yese shamwari kaijenerali kuzimbabwe zvinhu zvazviko zvodhura rega titiwe kuno kusa kuzimbabwe zvodhura zvinhu izvi rega titiwe kuno kusa mutiwa heye hadhi yekuzimbabwe yeye kumusha kodii tonozviwanepi izvi kuzimbabwe tetiwa mundo gara muno iwe nozochi idarling rakamena karimikisa nerimwe ripi maaudio asi munhu ani muyezo naimi hasi kundiona kuti ndiri pai mushina wapedza basa SIS MELLY apedza yes chegekuwakisa ngoti andapisa zvodaro kana chiyakuita takatooma
hanzi narimubleach no kwauri sha isi kwatiri yese Facebook yemukadzi akashutiwa kuno Cape Town Kraaifontein ndichikumbira rubatsiro. Mukadzi aitotsvakawo basa anga asingatomboshanda aitotsvakawo basa saka manje paakashutiwa anga akatogara murodhi nomwe mukadzi aita zvemusika. Saka mukadzi aita zvemusika iye I think anga akarongerwa iri matsotsi like wozi hanzi munhu anga ane bhawa nemusika saka maybe akarongerwa matsotsi mungozva zvemunhu saka yanga akangogarawo pamusika nemukadzi aitotsvakawo basa. Saka pamatsotsi pakangosvika achishuta mukadzi yeye wemusika ndobva vatongoita iye ndobva angoitwa kuposwa ndobva vatongomushuta vese vari vaviri ndobva vatongofira pasipoti. Saka shaika musi wa13 February. Saka anga asina kana hama yanga iri munhu hama dzake dzakabva kumusha apo kumusha kwaino kuti vabve kumusha vanga asitorinawo kana mari zvekuti vanhu vakadosongoita zvekudolake pane murume aita zvemabhazi kumusha kwedu ikoko kwemukadzi aita zvemabhazi ndobva vatongotakura amai achiona kuti vauye kunoku for free kungobatsira. Saka izvezvi vanhu takambotraya kureisa mari but zviri kuramba kukwana apo vakaidentifiya munhu nezuro saka vakaminere musi weSaturday I think if I'm not mistaken vakanoidentifiya board. Saka identifiya board vakangopiwa madays ekuti from musi waidentifiya kusvika musi wa7 days akwana inenge iri free. Saka so far kwakuda kuti board ichibudiswa mumoshari megovernment because hanzi ikangosvika pa7 days isati yabuda mumoshari megovernment inenge yakuchaja like 200 per day. Apo mari achona kuti tiirezike ikuramba zvachose ikutoramba dzasipoita tobo ndauya kwamuri kutokumbirisa pasi petsoka dzedu vadi kuviga muno kana zvinhu zvichidai vanoviga muno kana zvinhu zvanetsa anga asina asingakwanisa yango kuijoina because munhu anga asingashanda tozvakawo basa. Saka zvatooma chekwa pasina kana kulati toita sei tambozama kutsvaka muvanhu amunoviga munoviga nokuti kuindisa munhu kumusha kusi kumudza munhu ka munhu anenge atofa rikaitiwe nyaya yake zvizere yaitiwe nyaya yacho zvizere. Chero uri muhospital unongoshanda basa rako unongoita izvo ndikutoita basa rangu muhospital mazvionaka hamudi kuita sisimeni simeni foni dzechingorinya 24/7 kakachidai rakakonitidzwa maybe notanda hanzi zvidumba hanzi ropera hanzi kana dumbu riri hombe i6 seconds zozere kana kuti mo 6 idzodzo kana uchida zowedzera dzotendera kusvika pa8 chete kana uchizodawo kuwedzera but 6 idzodzo i6 munhu chachapatifonera tikati wenyaizvo zvizere nocha yacharini foni yacho muno munde kuchendo namwari muno waugarepi alright that's good 6 imari 6 sessions imari 1.4 1000 kana usingade kudrinwa nesolo drina wega nemvura kumba avepo 1 hello muri sei vasikana tinani makadiwo simere tiripo matichiko chakaitika munhu aitotsvakawo basa saka angoitawo crossfire pangoshutiwawo sei anogara kuno Cape Town. So munhu aitsvaka basa nditakangosvika pamusika pane mukadzi aitengesa ndobva ndingofundawo zvebasa pamukadzi ndobva atongoitawo crossfire nemukadzi aishutiwa ipapo. Akasvika tinobvunza basa wanenge pane vanhu vakateya mukadzi watomuchuta mubva apinza pacrossfire
ndobva kukwidza vacrossfire ndobva tongoshuta vanobva vangofira ipapo. Ko madi kuviga muno kana mari pasina naye asikana? Tambotraya SIMELLY so far taraiza almost nearly 10,000. Saka hanzi pari kushota 8,000 kuti bhodhi iende kumba. Padhuza ndoreva kana iri kutoshota mari iyoyo kubva February iyo zvinova muna March. Vadi kuita maarrangements ekuti avige muno kuinda kumushando kwachanovimukisiwa here. Zvinonesa zvodai family yachona iri inozvidecidira yega kuti nokuti inzwaika mirai ndikubatsirei mirai ndiite zvokutomuka ndakawata pachibheti nokuti zvinoitika nezvekudai soka handiti family haingadzitemaini kuti kwaitoda kuti tinde nemunhu kumba handitika ivo vasina mari handikuona gavatikatoitika danda nemunhu kumba danda nemunhu kumba ivo mari vasina ngavataura zvokuenda nemunhu kumba kana vaine mari kana mari yarambisa yasvika kudai so vanhu vangandanovigwa muno vakawandisa vanhu vakonanovigwa munomu handika vanongoti bhodhi inongotogwa yovigwa munomu votora ivhu ronoda kunovigwa futi zvakare kumusha because chero bhodhi ikaenda kumusha vakanoviga ari munhu handika munhu haachamuki yangove nyama ichangoora yodliwa handi vari kuda mufananidzo wemwana wavo kuti mwana wavo mufananidzo wepakagwe mwana wavo ivhu ndo rinonovigwa futi kumusha ivhu ravigwa futi kumusha vozati mwana uyu takamuviga apa. Imi funeral pala yamanga matara naye kati 18,000 ndeipi? Ivakatawa nebhozi inindogara like a bit far from kwavanogara iye pakati kana vanogara kuRaifontein indiri kuno kusaidi kwangu andogara ndokura tumataxi kuendako. Funeral policy yacho ndeipi? Funeral pala yacho yangati 18,000 ndeipi? Ndogona kupa inamba redze munhu wacho nari paground sofa. Koimi ndimani muri kufona musiri paground? Ina ndisi paground ndotoiwo munhu tiri pagurupu saka manje tiri pagurupu refamily like rekumaraini ikoko kwedu tese. Okay. Vapi tinzoti funeral policy yacho yavati 18 chete asi ndiwo imaprices etu na Cape Town nokuti Cape Town kubva kuCape Town kusvika kuJoburg chete pane mutambo kuzobva kuJoburg kuenda kuZimbabwe ndeumwe mutambo futi zvakatoinzana saka 18,000 ndiwo maprice acho chaiwo ndiwawo saka ndo mari kutongoshota izvozvo zvokuti vari kudai takaona kana 5,000 then tongotaura nemunhu wachona kuti atitorere bhodhi ainde kumusha. Munhu wacho ndiani kwati vachizati munhu wacho funeral ndeupi tione kuti tingaita sei. Regai ndikupe nhamba dzachona tichikombewo mamwe mapricesiwo kumwewo shuwa mukatibatsira SIMELLY because sofa tatambura tikunyepera asi takawana mwanotiora ichi 15,000 imi musina imwe 5 inozobudepi futongotsvaka sezvamatsvaka yangoita iwaya kuti tingoguma kuvanhu but mari dzana hadzisi kubuda taura chokwadi vanhu vangochema zvinhu zvakaoma zvakaoma munhu ane vana vaviri mwana mudiki zvakaendiwa 93 ane vana 2 ari kuZimbabwe so saka panongorwadza kuti avigwe kunoku vana vake vasina kutomboonawo fesi yamama so sad. hanzi vakatochipisirwa namo boys it was 25,000 rands sure inodhura kunoku from imimi mati munogara kuKarafontein ikoko? aiwa ndigari kuKarafontein ndogara kunonzi kuWaiton. Imi vacho vari kutaura muri kuorganizira vasarava imi vacho munotove nayo here funeral policy? Ndani ndinayo yangu yenhingiri nyara but yakalapsa nemwana sikashandi. Saka makatanga kushanda rini? Ndakatanga kushanda this year. Ko this year yose ina mainini kakadai matove nayo kapolisi inokuita 3 months policy kumachiwa mozviziva? Handoda kutogadzirisa polisi utachokwadi. Madzidzi achizvizi muri kuzviona zvikuitika pana uyuka nokuti tikasakudza pamunokangamwa mototi handizozviona ndozozviona. Aiwa I will learn a lot for so far. Ndizvozvo kana makutoda kujoina futi funeral policy yacho mondibati ndikujoinisei ndichikupa encouragement yekuti mabhadhara here mainini mabhadhara here paya madii mainini kana mukabata mari nongotichibhadhara 3 months kuti zvimbokurerukirai tichingodaro. Aiwa ndizvozvo taura henyu vakoma because life yachona is difficult these days. Alright. Saka bvunza wacho kuti ndiani ari mati demo boys anenya ari kuti aka approachwa.
handipozi kuti vakaaporocha upi wachiona kusaidi kwavanogara kucraifon ndiri bokuningwanisa zvemani ngebandateka vanopuwa kamanambazi vanhu vakangosiyana-siyana saka vanenge vakombeya manje kuti anogona kutaurika naye ndiani uye ane mapurisa ari nani ndiwo upi saka vasati ati chitanga wanzwa kuti iwewe ndevapi vakataura 18,000 yacho tigoitsvagawo vamwe wekuti tibvunze ndogona kupai namba dzake here mutaure naye ina ndini handingakwanisi ndimufonere imi chimupai namba dzangu yafone alright simele pinda palevhelo inyore pazasi pake pakanzi liyapa alright thank you very much maini muzondibata muchiri pauzawo alright sharp zvakaoma masikana hey kufira nhamo kuenda kunotsvaka basa kuti ganigari kuita nemunhu kutoitawo munhu atozviurayi gotourayiwawo liya wamona uri kwamanyawo pane namba iri kuswa liya pazasi pekomenti yako ipapapo maiwana funeral policy yakosha guys iri kuuya liya namba iri kunyorwa pakomenti yako ipapo pamacrime moja ako ipapa pari kuya namba mazviona kakuti yakakosha kapolisi kana tikataura papa muchiti kwa simeni vari kuda kungotengesa vari kungoda kungoti nokuti hazvisi zvekuti kwai kudii vasikana ini kuseri kundowa zvakawanda vasikana hamungozivi henyu ndinoona zvakawanda ndizo zvakawanda every mazano senge vanhu vati senge vari kuita kudikwa kufa hazvipapedzi kuti pasina kuya munhu achiti kwai ndokumbira rubatsiro hazviiti kuti papedzi days pasina munhu akati ndokumbira rubatsiro hazviiti handiti wazviona saka vanhu vacho mari chenobvepi hanzi akaskrima akanzi uri kutoskrima ndobva atoshutwa saka vaenderesa skrime patisa zvino anokushuta masikati here ninge zvakashuta masikati wai aina captain handida angada kutomboenda kunogara kwandibati chero svikai uyai kuno muzogara handiti captain unorawo vanhu kugeukuko rejobek yatochinja wedha yatochidzeka kwakutonaya zvakaoma isi kwedu kuzvo zvikuri kupisa kuraya munhu kwakutonaya kuno ende manje kunganakira kuti kana udhera tanga ruchi uyu usinganaye ndizvozvo manje kuno padei panoita 3 masizini jobek yakafanira cape town cape town unoenda uchipisa uchida isi 2 minutes kwakutonaya kuti mabhama zvinhu zvakatonhora majera kamajeo saka fesi apa yaora andi zvakaoma dai vangovigira kuno kini bamunini vangu vakavigira kuno babangu ndatori mukuru kuviga mai mwana ndakatongoona kuti munini wangu asi mari hapana riga ningo angovigwa bhozi kwenu takatotombotora ungo muchitopokozvizorezosi ningotinoti kati ndane ndebvu zvorwadza shaiyo peni yahadhaiti unotochinjawo mbijani unongorichisawo manhikikira ako kana wanga achina zendiro sorini zvakurwadza kuzvobasa sora wakusinga inorwadza sorry vazotonoya futi uzoitwa wakusinga tupamazve masaidu tangopesa masaidi pakati paitirira makutanga kufembereka tisati takupisa tisvera muri peini nazvona
Vanofanira foni here ikadodona. apena muidiba tande pasa okuchwa nomumo apena muidisha video wangu pinda wani crossfire bori kutsvaga basa kufira munhamo mweya soka zvangu zvoda ona mati mweya nobva kutero tanzochafira munhamo chete smere dairaika ndati musanzopenya sorry asoro tutubike tungoda isoro aswera mutombori peini apasanga pedzobvisa nasi kusara apapa makutopera 1 2 3 go tapedza nainobvisa isodel cream mumbotonhorera ndatozonyatsobharese zvaro ndaona ndarama ndichisa sezvo tambopedzera zvemagetsi munozouya tangobvisa wedu zvirinaa bonongonoita maraundi 2 but ndinoti mungafi mweya unobva waenda mudenga ndinoti mungafi apa tangobvisawo zvongoto kwasarawo rishomawo richasevhesibo manje kutodini kwakukurira chiro zvekuzara maski izvo zvekubeka nditi le zvogwadzakana zvoita sezvo zvichikada kubvisa zvokwazaka sabva patabvisa zvimauizvi zvakuti 45 minutes asazawana patabvisa zviya azvisvikana patadza mutani ndofunga dzakukwana patabvisa zviya bcause dangoti tadzangosvika dzakasvika kuma 45 mumbotya ungatofenda tazonyatsobvisa zvese zviri but bombe racho tabvisa asi smiri vanobva vafa kufa umazvitero munetubvisa zvindibvisa muratibvisa toda mukujamba ndikati munoti kuti kusvika zvinyanya kwanza uke pamuromo zvimbovinazvibvisa pamuromo boda asikada ndokutikani shu resinzei yo asi makashivha manje indogara ichoshiva nditotera ndibvisa ndotogara ichitodai handitojaidzi bcause kana ikashivha hadzinyasoso muda zvakanaka dzinasodzotonze budzodzo dzakakura kude unofazva ndozinotonyasoaiwa unofa kana bcause dzidzorwadza reketonati dzichaita sei munhu achaita mupfupi chete hadzisvinyasoba dzakawanda ainoti makabva kushivha tozozoda next time tozinodza tikurei maenda zvaita nditopaisa soothing cream akasisa zvapasiteremusanyanya rwadziva zvinhu saka dotora picture before and after redombo alright chabeza kutarwa tibatire bot pane pachiri kupisa this is soothing cream apa pasasi pemuroma pemhino ndibvisere angobvisa apa pasaida kazasi pemhino asi pasaida pananyasopa chingoshingira kansismabesa apa uti pamhino amuchatoshingirira gendedzewo yatibatire bot tite before and after gayaronesa riripo pfudziri gatichengete ndebvu dzangu gatichengete hangu aiwakana kokutwiza mushina kutiza vai totwiza neakanocherwadza mandodzi
inobva okay azitokumbirwa nhamba dzavo video iyi zvadahwa nokunyora inyorere nhamba dzake chimbozorora chimbozorora aiwa akanzi noNhlanhla Ncube kwanzi ndokuize shaving stick ndo anoshandisa shaving stick ndebvukusa apa dzinoita apa guys saka shaving stick ndo anotoshandisa handitombomiri ndoshandisei ndiro dzokudambura nemagwadziro azvinoita ndotoda kugwadziwa ini peini papoti yangu aiwakana liya namba wapiwa wani liya namba waisirwa kudhara pakomenti yako imwe waisirwa namba wani papi apa oi ichorona kaiti kangama zvinoda kuti kana waisira client unazoona chakwana ema ari kuseka uyu waxing vanhu ari kuseka asi vakachijamba kani ndabatwa ruoko kuti akati ya right bata so post toda dumbu satotora side iri makadai kuti simudza so aribata both night before again go bateni tigonyasona musiyana vanhu vadonyasona musiyana wacho tokamira sei patinoenda neapa iregendi bateni imaukenyeka mushure makamira chorona miradisai makatasa kuglasi ndotora neduku guys saka picture before iyi muchinje vasingaona kuriku hanzi zisimela vadzokiko yatanga lu Yes, you didn't want to enter into the camera? No. Mind, I'm taking you, not in the camera. Oh, those who want to do their hair. Even me, I'm loving your hair color. Oh my God. Yeah, you see, I don't like bright.
Kana ngachifona but atozonoti akawandisa mamissed calls. Akawanda muzvikona pe. Zvinoita izvo zvobuda yakairo. China ka? Hey, China. chinenge ndikutozama kuti akuita kumashure China. Yaita yellow ka ndozoti tatobvisa machina ese. Saka apa yenyu boss apa I think kubva patabvisa uyu 45 to 50 minutes dzakwana. Then apa chamutengerwa imvura nemafruits. Saka chambopai mafruits mombodya iwawo first. Saka mumafruits chimweni tinotogara nawo ivane. Muchanogara nawo muchinodya muchiita manews. Inga vakaipa. Boss anobetsera futi tiri kudetox amoza. Mazhinji acho nourishment like orange, grapes. Amurugona basa skana mara kuti zvakanaka muzoresa mini. Tinogamuchira ise papa mwari ngandibetsere ndoda kutry nepandogona kuti ndakatenga wayangu machine. Aiwa zvino. Ndatenga edu machine. Asi hamurungu yandiri kunyeperai unototanga kuti ndiwo muridzi. Haana basa even maprize. Anoti isa iwewe zvese. Azvizivi kuti zvino. Hatozozvofamba sei anongoti iwewe chingoita whatever zvawada. Exactly. Aiwa. Muri kuseva nevanhu nenyaya yekutya kwanga muchiita waxing. Adziva muchitya waxing. Aiwa inawe weather manje daita tine aroma oil yakubetserai. Alright. Phone yenyu. Iyo yandiri pale. Yeah. Wakakwenda kanzana. She's running away from the camera. There's more there. Pana pachirungu SIS MELLY tochesa patada. Ndawa anoremaka vana vanga vakagadzirira SIS MELLY zveshuwa. Vana vakagadzirira SIS MELLY zveshuwa. Ona ina panaiti kuhamba kati mbonai guys. Ndaitirwa hamba vanga vakagadzirira SIS wavo zveshuwa vasikana onai. Nana agadzirwa zihamba rangu ramafruits kuti kana masvika munodla mafruits enyu. Tenderedzwa one mamwaro. Ndakagadzirirwa vedu weonai. Anzi ndakuona change after how long? Next session pavari kuya pa next session muchaona inches vachadudza inches that's about 2 centimeters, so you lose 1 to 3 inches every session. So pamuchadzoka tinotofanira kubva pa couple 5 kaika toenda maybe pa straight kana paka point 2. Okay. All right. Yeah. Takunzara kati tomwe mvura yatadzitake nemvura. Mvura yowedzera zvoitira futi. Ndokuti nyazoshanda. Kubuda.
Pane ukachitokutara kuona fesi yako. Key room. It's in the room. Sandika mabuka yose. Aiwa ndiye kungomwa sezvo Take it, you're coming back. You can take it. Yeah. The yellow one. The yellow one. The yellow one. yes thank God you were safe. It's raining. Oh my God. No one is going to be outside. Masiku varwadzisa SIS MELLY shamwari uye kati vachema ati zviri kurwadza. Ndazobona miro ndimona wangu iwo madhaka yenyu kuisa maskari. Ndakuzati pakubvisa ndo zvinoita zvaaita. Kutozadza kwanzi mire mama andondwari. Anama. Tatave kubvisa ndisikuziva katakatogila. Akambonodaiuka. Mose ndakachinja kuita red one time. Yes. Kuita kuti chadonha pasi. Ndakukusiyana iyi ndotora andindakatiza nelive ndongwese baba mutosende baba musatindaenda ndokangamwa ndowandigwa ndobva ndatokangamwa ndaisipi kuyo foni yacho inenge yesalo waiona koiyo irapo ndeipi iyo irapo esi yangu yeah. Water and sanitation minister sends on to no kinds of short Saka ntotora siri yako konga mwana chitora phone. Atora yani? Atora yenyu. Oh, dzakafanana mahawa esi ndazviona. Ndoga ndakagara apo. Tutora. But it's in a quiet neighborhood, right? Yeah, having their contracts terminated. She says Who's that? adding that the contracts will run their course before coming to an end in April next year. Municipal Workers Union Salon and civic group Salon told the media today that pano mugere vasikana musabve shingirirai maclenza anoya anoinda toshowa masainzi kudai ngaindi
with notices to regularize their employment are part of the city's administrative functions. Instead, she says, they were contracted to... ende mukatanga kuti anishora anenge achitosvotwa bhozi yanenge asingaiti akatonoudza kamurungu simeli vanoprofita simeli vakagara chipo akatoningirira totariswa nemurungu kamusataura neshona munhu anenge achipira ari mukumunyeya apasi anenge achitaura bhozi uyo ndiyo kubva waya anogona kufana santara naifana vachasasatambocomplain nongoti chidaro kachikuti utsereretsere saka mune maudza omurungu kuti ngatichitai fe tingoshandisa english munhu wese pano bhozi even nhasi vanga vachitoitaura tsereretsere yavo kana zvatakutaura saka mukanu sheshona hanzi mutaure chidzi asati mbotaura kana pane custom tinotaura chirungu izvo unless customer edu pamwe zvakambowaniswa kuti takaita tuma customer edu ekumusha akatedzana mapane bhuitusu vachitaurotera sesisimeli apangashtarake zvaona achiseka zvake aiwa akangatoboekana because last time pakauya pachristmas anobva tati muri kundiseka iyeyu akamuti zvodizvo ende unotaura chirungu chakanaka unobva kupi ndobva ndobva zimbabwe zimbabwe unanotaura chirungu chakanaka udai saka akatoya akaboekana musiwe akati nasindo saka ima hamutauri chirungu chakanaka anowanza anotohumana chekumusikana yeye akani handina ida handibhodhi yangu haiti zvemaside effect zvekumhanya-mhanya kudaro chinondongoneswa nemasinus chete ndo chinhu chinondinetsa hwani ichocho chete but zvimwe mune lemon sinus chete zvemareaction not zvekudaro sinus ndo reaction yega ndinoita senda ingoforwarda kuchibva waforwarda pakanzi lapo ingonyora lapo inobuda pamusoro apo ngwasena makadziita zvakanaka pakugarira padhuze nebasa saka nokuvhurira isaloni makusendiyani okay usapanisira pakangodai so pane electric fence rapo manje vana vajambi alam okay all right against the Brazilians tonight. And then in cricket, the Proteas have named an unchanged squad for the upcoming ODI series against Bangladesh. In rugby, we'll hear from the Lions who will pay the visit. And for Durham Port, 12 miles of the airport, the Granite Highway, we're trying to get through a line of cars are expected delays there. Good news is that the M7 truck crash in Melbourne, the Queensland, that has been yadzoka 40-kilometer fence between South Africa and Zimbabwe, which was built in 2020. ichiri kukojobe kilo cheding handikwa level 2 ndingenanzwa kuti level 2 here hanzi vari kuita mamaintenance emachichi amene The money and the tribunal found that they must pay them the profits. You are listening to Aldrin Samkira on SAFM. yanesa dudule chambasara kusigwa mune mchiri tv kaitota chaisi but anoinvesta business rinet ndozvoda business akangobuda don't be scared to spend money if you want to make money because of failure of the United Nations to get one group of protectors, which is NATO, and to get others who are
defending themselves from NATO, which is Russia. So you will always have this chaos if they don't enforce our natural law. Hi, good afternoon, Alden and SAFM listeners. It's Adrian Chapter. Now you see this thing, Dula, Operation Dula or Dula movement, whatever they are doing, this thing is Afrophobia or Yes. Yeah. because it's clear That's what I other fellow Africans like Africans and not any other race. It's bad. It's not by choice that one finds himself or herself in a foreign country. Some other situations can push you to cross the border and do selling vegetables so that you can feed your family. But as Africans, over our standard, the level where we are fighting for selling meat or vegetables in the streets, that thing is not going to change anything for us. What we do is fellows not being specific.